uyo hawaita ende wanotorwisa varume ava ndiri kuramba rezvori ndakarumwa nenyuchi ndabva kwavari uyu ndakarumwa nenyuchi saka ndikuti ndoda kuti pamberi penyu changamene nditaura kuti murume uyu haitiwe musamona akaramba akanyararo dai haitiba murume uyu haiti uyu inini mwana wangu akafa ndiri kutakura bhokisi kuendesa kumusha kwagomisi andinoza ndinogona kuita nekuti mweya wakaisirwa mbuya ndakatsanangura namai ava ndikati muri kuita nyaya dzenyu ndine chiratidzo chandinopuwawo mukati mekunamata ngaamborege kuramba chindurira hope dzangu inangu achandiramba ndichimona hope dzangu akabuda akamisa moti yake neapo ndakamutera akati mambo tichamurova home ndawe kuti tizosvike panapa ndakaramba ndichivatarira kuti ariri pamba pababa vainoda kucherwa une mushonga uyu murume uyu mambo kutaura chokwadi zviro zvake zvese zvaanoshandisa ngezvemushonga zvese zviri kuitika zvese izvi mishonga yaari kushandisa ndine tsamba iyi protection order yakatorera mwana wangu kubva pakutanga pandakamangara nyaya iyi yaitika ndakatanga kuenda kupolisi pandangamvura police station ndikaenda naye nemukadzi wake nemwana wangu tikasvika tikaona ofisa anga aripo pikisai unozi pikisai ubva atienzanisa asi atienzanisa kudaro wakati imimi gomisi zvawaita pamwana uyu unofanira kuenda woripe uende kumusha kwavabereki wemwana wotaure zvawakaita uende kumusha kusagambe wobvise zvinhu zvawakaisira mwana asi pakapera 2 days ndakazoona mwana wangu akutumirwa samoni mupurisa waye atomupa advice kuti enda utore protection order mwana wangu bva atouya achiti mama ndapiwa samoni ndikati ngerei zvikazi hazi protection order uri kuita noise kumashure kwekunga inini mwana ataura kumapurisa kuti waindishandisa wachinditisa basa mubama nekuzondisira zvinhu zvemarituals bva atoenda kovharisa pepa racho iri reprotection order saka pakaiswa protection order isusu takabva taita kayakayaka kuzi musasataure kana chinhu ndopa ndakazoya kwasabu kuti ndiuye ndizodaiwo kweso apa wainyepa futi kuti inini mwana uyu haasi muzukuru wangu asi papepa apa pastatement yake akanga anyoresa kuti nephew muzukuru asi panapa makamubvunza wakati yanga iri shamwari yemukadzi wangu pepa riri panapa iri rine zvese rimwe dambudziko randinaro mambo ndibatsire iwo mwana wangu wakazvitakura waju handizivi pamwe uchafa ndiri chirikadzi mambo ndinokumbira ndibatsire iwo musaite mweyo ndibatsire iwo mwana wangu waju kuda kusununguka handizivi pamwe uchafa inini mwana wangu akafa ndiri kutakura bhokisi kuendesa kumusha kwagomisi andinoza ndinogona kuita nekuti mweya wakaisirwa mbuya musaise mweyo andikari kuona gomisi uri kuona madare vana vangu andikari kuona nyaya yako kwayasvika chaiko uri kuzoona here saka iwo ukatadza kutaura nevanhu vako kuti vanhu havauye panapa lodhi yese inenge iri pamusoro pavo isu tichangoitawo zvekuti zvinhu zviite sei zviite asi ndikuti gomisi nyaya yako iyi gadzirisa chii uyazoya vana varuchema panapa zvavo zvokubaunza zvatisombokuonapo izwaka inini handisi kuda ndichakutsvagira vanhu kana wauya nevanhu vandataura kuti uye navo kana vanhu vavari kuuya vanhu havasiri kuuya hatina zvatinomboita newe ba isusu takuchitoita zveforce man handisi tombokunyepera we are now using force takuchishandisa zvese zvese asi zvimwe zvacho I can foresee mabasa achipera zvimwe zvatichashandisa zvacho unofudza mombe shamwari kuenda kuzigomisi uenda ujani right itai zvataita kumamande itai arrangement mota iripo kuita izvezvo ndinoda kuti nditaure maererano nemurume ndichasvika pabasa pake uyu murume uyu muri kuona mamiri akaita ari pabasa pake muri kuona zvakaita pamberi penyu mimi ngatiti asi pamberi penyu anenge akaita sei murume uyu haaite uyu pano mwe mukoma wake mwe ane dziso aso uyu havaitawo
ende wanotorwisa varume ava. Ndiri kuramba rezvori ndakarumwa nenyuchi ndabva kwavari uyu ndakarumwa nenyuchi saka ndikuti ndoda kuti pamberi penyu changamene nditaura kuti murume uyu haiti musamona akaramba akanyarara kudai haiti ba murume uyu haiti uyu Right, it's okay. Ngasaka manje. Zvinoita noti gaitiite zvatida kuita isu tishandise mawezi edu manje. Because atibatsira mwana kana akazvita kuti anoda rest afana kugara. Yes, anoda rest. Saka tikaona isusu kuti munhu toda kuti akubatsira gomisi but kana kuramba akubatsirwa isusu takuchita zvese. Ndonyeri matiba. Sorry mambo wangu. Yes. Ndine urombo kuona amai wachichema pakati pedare. Elisha Matseka. Ndine urombo kuona amai wachichema pakati pedare nekuda kwekumisidzana kwatakaita nababa ava. Tiri pakati perwendo urwu. Wanoziva mukudaidzwa kwandinoita rimwe zita randinodaidzwa naro ndiri kumasowe ndinonzi Matseka Dineji. Zita rekumasowe kwatinonamata randakapuwa nemweya. Ndakatsanangura namai ava ndikati muri kuita nyaya dzenyu ndine chiratidzo chandinopuwawo mukati mekunamata. Asi muchambondibatirawo munamato makadai. Baba ava ndiri kuda kutsirira kutaura kwakuchiita baba wangu wakamira kuti baba ava munhu mukuru ava. Amai wakapotswa neshiri exactly zvandakanga ndakawataurira kuti ndozvichaitika. Wakagara kudai iwo vanoti wakangozwa mupfungwa mavo kuti regai ndidai. Pawakangodai vanoti shiri yakapfura kudai kanorovera pamudhuri. Wachifunga kuti zvino shiri kuti yafa here wachida unoibata zvayabhururuka zvayaenda. Dai Mwari azovaitirawo zvakanaka baba vabude pachena munyaya dzavo dzese ndatenda. Ambuya imimi chikontinue kuita munamato zvinhu zvatoda kuita zvidi nyaya dziri kutaurwa murume uyu musoro yakanga kuuya ndakatsamidza maoko pane zvandiroda kutaura handina kuzika ndikasimudzazve maoko akabuda akamisa moto yake neapo ndakamuteera akati mambo tichamurova home ndawe ndakura zvakuta ainomwako motika yakamira haana kundiziya ndakavatera ndikasvika pamotika ndikasvika wakadanotarisa mandafurarira motika panapa ndinomwa ndakataurira wakati siyai zvakadaro zvino ndiri kuona inini panapa ndiri kuchengetedza panapa kwakazi tichairova home and away aine umwe akauya naye the very first day aine kamotika kadiki akaenda kauti izwai bamboka nyaya iyi palevel yasvika bamba muruzwa bamba palevel pasvika nyaya iyi bamba hamuzoikwanisi ba muruzwa bamba inozokuremerai mukaona kunamata wakuya wachipa testimony uyu ari patestimony uyu ari patestimony ari patestimony pamunhu wani chibva yemaziva bambo kuti kwamuri kuenda ndanyarara asi ndati kana muda uri wainini home and away kana muda uri wainini home and away inini kana muda uri wainini home and away murunyepa baba tangai futi right chienda mande wakomana mande mota inenge iripo zvese zviripo wanhu iwawo ndiri kuwada panapa kana wamwe wacho sakauya iye uyu achaenda kumusha kwakaitira process nemwana achinoita zvaakaita kana sakaunza vanhu vake kana akatizai iye achaenda ikoko achinoita zvaakaita achachera paakaisa hari woiburitsa woita zvaakaita saka muprofita wake iwo kana ukamushaya iwo kana kuita seizvo ndezvako asi daidza muprofita wake wanga aripo
Ndichatokumbiroka. Yes. Ndichakundika. Ngamborege kuramba chindurira hope dzangu. Inangwa ndichadiramba ndichimona hope dzangu because kubva TV kunokuka manheru aya. Ndakasongomurota akangonditarisa nedziso rakangochiona. Ine musosha handitauri ndakangonyarara ndinofilanga musoro wangu unongochitenga ndotema ndinongodonha handizvizvi nendichite. Right, akumana. Asirei mwana. Ya, tiripo mambo ndinotenda konzero kuti mai ava vazoziwe kuti baba wane zvakaita pamwana uyu. Kunga atasangana nemwana auya achiti ndiri kurwara mudumbu asina kuziva kuti akazvitakura. Ndopatakatangira nyaya yekuziva kuti akazvitakura nekumuudza kuti akazvitakura. Nekuzoti pane nyaya iri pakati pako asi handikwanisi kutaura newe amai wako wasipo. Pakazouya amai ndo patakakwanisa kutaurirana nyaya kusvika mwana ajekesa kuti zvakafamba zvakadai. Saka ndinoti kuti tizosvike panapa ndakaramba ndichivatarira kuti hariri pamba pababa vainoda kucherwa. Asi hatina masimba ekuti tiende pamba pababa ava tisina mutemo. Asi kuti tizowane simba rekuenda pamba pababa ava tinofanira kunotenderwa nevanotendera. Saka mambo ndimi munodii? Ndosaka ndati chiitai ready Monday. Ndatenda hangu baba. Tai ready Monday. Right. Andizo endai ndosangana Monday. Right. Pane ngera kumatezi.